yangu inini progress kuti yaidini kudzimatari saka zvadziri kumatari inini ndakanoona kuti inini ndirambe chigara nemwana wavo ukwatiwana andakwanisa mwana wavo ndawachitora nyaya dzozoita nyaya dzomatari dzoramba dziri matari kusvika matari rera se yapira saka ndakatidari nokunibasiwatoro mwana wavo wadatatore mwana wavo iwo uno mwana wavo manza zvataura ndotenda pindura izvizvo pamusoro ichanga totonzwawo kuti ari kuti nyaya dziri dziri kumatari matari acho vari kutaura kuti ndo vakaenda rinoti ndo vaenda azvizvada wada kundiite sei asi wanzwa here pamusoro nyaya ndapanzwa hanzi uyai mutore mwana wenyu ndo zvakutaura hatikwanisi kuti ndimutore mwana yeyo nhasi vanofanira kundipera kumatari vakagara vandikwidza dai vaiziva kuti mwana yeyo ndiwangu dai vakagara vandipa ndabva ndaramba mwana wangu kana kuti hamene kwaitikei inini ndakatizwa nemwana wavo mwana wavo anditizira tininyeperwa kuti ane nhumbu yangu anyepo kudaro saka zvakazoitika ndezvekuti inini ndakabva ndabuda ndaenda kwandakaendawo ndaenda kwandakazodzoka akasara nevabereki vangu inini baba akauya anobvira ndagara naye svika nanhasi anongogara kwake ndichigara kwangu saka zvakazoitika ndezvekuti ivo vakazotaurirana nevabereki vangu inini kuti uyaine pfuma vabereki vangu vabatanidzawo vaendesa vatuma vanhu vakatuma vachiendesa pfuma kumusha kwavo avo vasvika varamba pfuma vazoti tichazopirana kwatichazoenda vazoendawo kudara chief masemburi vokwandakazoenda mutongero ndatongwa mudara chief masemburi anini hana kutsikana navo vandazoitawo musive court daidzora musive maida ndatongewo ana musive futi haina kutsikana naye futi vadzoka vadaenda high court izvi so nyaya iri kuhigh court pepa rahigh court rakatouya vakatopiwa vasaina asi vangosara kungotumwa zuva rekuti muchaenda rini kuhigh court ndabva ipapo ivo vakazosumuka vadzokera kucivil court vadzokera kucivil wasvika unoti madhora ndakuda pfuma yangu saka pacivil court vatikuenda zvekuti friday vavatokuenda futi koko saka ndikukumbirawo kuti wamutora mwana wanoti ndikwanisa kugara naye nekuti vanogona kuitika zvimwe zvinhu kana kuti sei nyaya dzacho nozokuvisa iwe nemwana wava ndemukadzi wako akaitite mukadzi wangu ini ndakamuramba titanga kusvika akaachite mukadzi wako ndobvamuramba uchiita umude svikana napapa baba vasvika nasansindaanokuti ndobva pazoita pfuma bwada kupata zvoda pfuma ndobva waramba pfuma yoda kuwakanga iri pfuma yakaita sei padistra wanganyora mukuwo dzemasungiro zvemasungiro zvese nemari $300 ndakaona ndio zvaka zvaenda izvo waramba pfuma watasuwa asira kutambira saka handisikuziva kuti wakuda chikwa ndini ini ndakambotraiwa kuendesawo zvandakaendesa asi havasi kutambira makambopiwa pfuma mungaramba pamusoro ichangamiri azoya zvakanaka ndakukwanisa kunyatsa muchimupindura zvishuwa mwana akaenda kumba kwa December 2020 achitizira kubvamba kwedu vabereki vacho vachizodzosera shoko kumunhu akaperekedza hanzvadzi yangu achitaura kuti no mwana tinaeveto mwana uya ndakataura naye asi ndaitaura nabereki vacho kuseri kwanga vakati monoida apopo tajangu patabatawo mazwi mwana wenyu haapenga sekuti ndiani anopenga ngati ayoka tazvinzwa shoko rinoyo pachikuru tamirira kwakaita 7 months mako vachingotaurawo mwana akatotizwa zvakati ngati ayoka akatizwa kuti shoko takabata rikuti ari kumba kwavo mu7 months tikutaura zvaAugust 2021 ndati mwana aenda December 2020 August 2021 ndopa vakachizouya baba vangukomana wekumba vachitaura kuti baba ndikutoremerwa kuti ndopaita sei panhapo bcause mwana wangu ari kuramba chimhosva zvakadai zvakati aiwa kababa ndima kuona vanhu vari pamwe chete
Oda anopenga here kandi unyandano akurasikawo zvamu zvarinzayo baba nyaya pachena chena mwana ngane chi ane mhoso zikata ko mhoso ziyeni mwana wenyu sitsori pa mhoso mwana wenyu kandi ndine pa mhoso mwana wenyu vakataiwa kuti mwana wangu ndinoita ndodziripa kati imini matari nindira iya nzadzi yangu babwedu vapenyu visina mai andi kunani kunabereka wangu takaenda navo kunabereka na baba saka maita basa mari pamukana wokuti ziza chimiro chekumba kwenyu da kupa mukana wokupedzisira endai mugara pasi mwana wenyu kumba sezvo mati ane mhoso kuti ari kuda here mwana ngati haasi kuda bhozi vakazvitaura kuti ndaona kuti mhoso iri pana amai vake ushu ndivari tiri kuda chi muroora nekuti sei uya agona unotiza chinogara kuna sekuru hanzadzi yani yamai ndikataiwa izvi ndezvekumba kwani kwenyu endai mugara pasi mwana wenyu uyu akupindira kuti ari kuda chipi ipapo abva kumbira 3 days wabwacho 3 days dzakanoita 2 months kumbera pana chakakana mhinduro yakazodzoka kusvika kuma-20s kwaOctober pandati babadzoka kuti kuno kumbati kurikuri ndandana mukoma manje bcause best time andaita rino ndiri ndega takaberekwa takatiwa ndimureba ndaita kuzoudza vangu tichikurukura sezvi ndaisa foni yangu apo mashoko ese ndinawo foni yangu iri muno but kurukura tiri pai ndaedza kuti mukoma kati mukoma nawo ndikapusina pakati pakati mukoma wacho vari muno pakauswa mukoma nawaita kuti zai kuti tisitotanga ndimotanga kufambira nawo yacho vakataiwa mugone kuti mutungamire nawe nokuti takutangwa nasiri kuwirirana ndibandati pamusoro kuwirirana ndekupi makakumbira 3 days makasadzishandisa tikakwesera kunyanya ndivabvunzana mukoma wacho saka muri kuziya rata pamunofanira kupaita seya ndega vakapindura nemukwangu vari vatatu baba wacho nemunina wavo nasavera wavo vese vari munotara vanokuita kutoka izvezvi tinawo muno vakataura pautatu vanzi nyaya iri kuitika ndekuti tifanira kuita se kuroora mwana waridzi tomudzosera kupi kumba kwavo tikati aiwa kamai muri kuziva zvamuri kuita vani hazina mukoma tikati tiende kumberi mwana imani gore minaye asina murume wake muchafanira kumubhadhara mwedzi yaita sei yaagara ndokunge kwaakumberi but unyoro inu uchatonyorovesawo tokosa zvimwe kuti korova padhuze tobva vaita saka taida kutoziva kuti muri kuzosvika rii ari kuto mukadzi wacho aripo timbobva ipapa ukachauya zvokuya mamboona here amai uyo muri boi mukadanana kwapa musi kudanana akandiramba kare akakuramba ikari mukapiwa buburu ndakangondiramba pamberi pamabasa saka zvokuti azopedzisa kubhadhira kwachona ndowatamira iyo uyo mukadzi haende kumusha kwako usina kurambana naye zviri pamutemo musaka ndayamdaetinokutendereza wachitora mwana wao noti nyaya dzedu dzimwe dziri kumatara haikoti usiku iwo urikumuda here mukadzi mukadzi wasikumuda asi ukagara zvako naye yakamugarawo pambabezi pavo ukarara naye ndakatooneka muchete ukaaneka muchete naye taura chi sangotaura ndesika 2 kumba kwakahwani mumota sa 20 June iri Sunday ndazorana naye sei ndapedza gore rese ndiri kuharara gore rese wakapedza kuharara ndire tapedza ndakaenda December no ndanzwa ndanchiteerera nyaya makaenda kuhigh court makaenda civil court makaenda kwachief masembura akakuti kudi ndakudza imi mese chibhaya yai vabereki vacho koti vabereki vomukomana vabereki vomusikana zvazvinoita kana pana pamauya kumutongi mutongi haana kusangana nyaya dzenyu chete panyika akasangano dzakawandisa ati kuenda kuhigh court kana kuenda kusupreme court kana kuenda kwamasembura kana kuenda kwanyamaro pakuru kwamauya kana kuenda kucivil court kunongoda chokwadi pamberi pamwari tigone kukutaka musana but tinotaka musana mutowo zvakanaka dambudziko renyu chariri papapa ndori papi mese makadai amukurunga ina 7 ngodai nditaurwe noona ndakasiyana nozvamuda dambudziko renyu riri pasi havasi kuda vari kudhirira matarisa ataenda havana mutongo vari kutonga vachiteerera havasi kutenda kuti vane mhosva
baba wacho vakatonga izwa vanenge vatonga vabva andagutsikana varamba chikuita mapiwo vada kutoraira nguva iyi yangu niye mwana wangu ndikunishuvirudzira mwana ndiye mwana akatosimba vatese kumba but onai zvaaita indurani kana tichitaura tikutaura zvakanaka isusu tauya kuti tizonongwa kuti nyaya yematima ese akamira sei iwe nyaya yako izwa irikutaurwa vavi yako unotidina changamire unozati panyaya munhu anenge angotaura kubasa rito taura zvaunofungaurana taura zvaunoziva ndongoziva nezvekuti awa ndakaendesera zvinhu sekutaura kuita mwana ndakabatsira mwana ndakaita chiwano chinodiwa ndakatsvaga mbudzi njira ndakaisa mari pamusoro vakataura kuda 16 meters zvikanzi tikudaro dzokumozambique ndikanotenga kumozambique ndakaya naro 60 meters pachief akazoti no wape 6 meters ndakazovapa 6 meters dzaenda nembudzi dzacho nemari pamusoro havana kuzvitambira handisi kuzivawo chavari kuda iwo ini ndiri kuedza kuti ndiwape iwo ndo kwakazoenda kwati kwamasembura asiri ndakaenda kwamasembura apapo takangosvikawo kudai kungosvika kumira nokuti takatomira kudai so kwamasembura akutonga inini ndikati kwete kautonge inini mwana wangu ndiani mhosva kubatsira mwana wangu haisiroti ndine mhosva zvasati tinobudai judgment abvatopawo judgment yakapo ndo mwana paakazoita apika saka pakatongwa kwamasembura masembura haana kana chaakakubvunza inini akabvunza aibvunza zvaaibvunza tichimutaurira but hazvina kutambirwa mudare racho anga akutonga iwewe ehe kutonge ndwakarohwa judgment yakapiwa ndo yakapikiswa kuti wazoendesana kucivil court civil court yakati dismiss haina kupa judgment yakangoya ichinzi dismiss kwamasembura ndo pakangosvika pachikonzi vari kupiwa masuri mombe 2 1 yekuti mwana yanga ari kushanda ndo pakapikiswa ipapo kuti kuanozoita mushandi sei yanga auya kumurume wake akungoti ndakangana preparatory aithingi pamwana aro ndini ndiri pakati pevana zvindandiripo chinhu chaitika ndechekuti vese ava vakambouya tabva kwachief masembura vakauya ava vakatuma munhu wavakatuma ava vanonzi sumukaivavo ava ndo vakatuma sasembomo vakauya pekutanga tiri kutaura nyaya yekuti tabva pamasembura vakatuma ava vakati isisu judgment yatapiwa nachief masembura pane patiremera chokwadi kubhadhara tiri kuda asi taremerwa apa neapa taremerwa apa neapa ndikati kana maremerwa apa neapa isisi hatikwanise kubvisa zvinhu zvachichadwa nachief zvomoita imimi mauya kunoko ava vakauya vakatanga kungotumwa vari vega ndobva ndavadza kuti handigoni kutaura nemi muri mega endai munotora vhanga kana matora vhanga moya naye vakaenda vakadhiraivha ava vakauya navhanga vakadhiraivha motokari yavo vakauya kumba kwedu munin'ina wangu uya akauya akandifonera akanditi mukoma vanhu vai vauya ngatinonotsa uyaive nyaya iri apa ndeiwe nyaya iri apa ndeyekuti takubeukira wapiwe pfuma yavo iwo uri chicho uyu uyu ishamwari yangu kouyu wakakarorowa ndedhera saka wakazvitonga sei matambiro akaira ndekuti taenda kumba kwavo kwapiwa judgment kwachief masembura chief masembura akiti ninemunobhadhara zvinhu zvizvo taziva kunokomba musona akazoita zvinhu izvo zvaita zvandiremera ndakati kutapudzirwa apa neapa ndobva ndaenda inini kuno ndakatuma kunoama ndandasvika ndikati bepa iri musona ari kuchema neapa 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 ava ndobva nditaiwa nyaya inoita izvo ndamborema zvomoita inini fiya ina vhanga titaure muri pamwe chete ndobva tazoenda kuna vhanga ndobva takumbira nauyeye ava ndobva wataiwa zvataakutendifanaba hatizogona kuti tifore mambo inini chienda nezvinhu zvamune mawana pachief masembura kana chief masembura azvitichedza tozoona kuti ngataure chikudii right zvii zvanga machadwa nachief masembura machief masembura papa akati tengai gumbeze nejira nembudzi mbiri zvokusungira nemari yedhemenji nemombe mukoro wemasungiro nemombe yekuti inobhadhara kugara kwakaita
mwana wa mbakwao kuzambukisa mombe dzakazingana tu usaite fanaka ndizwa tu amwana katina kurasika ndizwa my person ndakungoriponera ndasiya saka vanoita kuti ndikufonera chief masembura anga aripo esing asisi ezvinopana substand talents aripo anga aripo zvinowandokufonera kare saka nhamba dzari dzikuramba kupinda saka mutoa kuti nyaya yakatokaita sika tipotoone jaji yakanzi kudii civil court he admitted that he had sex with his wife 2 times. They are still together, complicated. The court ruled that they must pay $600 US, 1 beast to the girl, wakaita nawo kurese using vaimshandisa semusikana ubasa masungiro 1 beast chimanda nembudzi 2 jira 8 meters jira $40 US yekusonesa 1 blanket plus cost $10 yes, 105 US chakre kuno ko 50 bonano $90 US. That it's enough. Mazvinzo zvakataura chimasembura zvakawanda zvishoma pamakaudzwa zvinhu izvi nimi muchinzwaudzwa zvinhu izvi chii chamukazoenda nacho kunova zvakaenda wakaramba uchitambisa iwe chii chakaenda kunova zvakandoti pakazoenda zvakazoendeswa natitetu navana vakazoenda inini papandina muzvakaenda wakabviri ndakazobuda nechikonzero chekuti ndakaona pana pakaita mweya wakaipa saidi randa ndikaenda kunziwo wakaipa ndikaenda kuiwo wakaipa saka pakazoenda mukoma wavhaka natitetu wakazoendesa saka nhasi waudza kuno kuti ndidzi ndakanaka aiwa ndakanaka indoti kudi ndakaitaura chiti nyaya yenyu iwe uri romba hauna kuteedzera zvinodiwa nemutemo tisati taenda mberi uyu mwana wematauro anga achitambisika naanogara asi kugara zvakanaka paakabva kumba kwavo akakwanga kuno sadza ranga riripo noufu wanga uripo akasiya sadza iro kuda murume kuti aenzere nhasi asvika kumba kwako mwana wako bvata achamuita se achamudawo kubonda anotoeko pai nguva inoenda vakadzi kunguva dzavo kwavanobva kunguva dzavo kwavanenge vasvikawo varume ari kurarama mujeri kuti abuse kodzero dzomwana right uneiye zvino chokupa mukurungaiva so far kune mbudzi mbiri alo kune mbudzi mbiri mbezi jira okay kumba mudare nawo 200 wati kune chi mbudzi mbiri jira ne 200 pamusoro nekumbezi pausina kunzwisisa zvakachadwa namasembura zvakawanda ndozvi kubva pamwe zvichienda mberi haana kwanzwisiseka ipausina kunzwisisa saka uenganisa ukanzi hai mombe handina chingamiri mombe dzakapera kufa zviri kupi zvinhu zvakupara zviriko enda unotora $400 wazvinzwa unotora jira meters mangani amayongoti 16 ndari no okay wakati mameters mangani jira rakataura 16 meters ndidzo dzakataurwa naamai omunhu dziri kupi
16 meters dzakazodzorwa dzakanzi 8 tofana bata 6 meters nanzi ribalist na chief emasembora ndo zvandoda kuti kanzira izvozvo handisikutora zvakaita amasezvo moyo akaita zvokuita kwake inini ndiri kuti watiwo ne $400 wati une $200 akaisa nyaya kwa ikoti ndiani akaisa kwa ikoti ndini wakaisirei handisiri ndimukuru uyo akaisira achipikisa zvabuda mucivil court ndo zvaakaisira akaisa ndo zvakanzidzokera kwachief masengu chidzokera kwachief ngirikini zvikanzi no handingakwanisa kudzokera futi kwachief kuraita handina kugutsikana machifi ari biased ungoziva kuti munhu unenge uchitsvagwo kuti no zvinhu zvinofanira kureruka kwete tingotinzi mope tu yakanoshanda ndo panhu pakanetsa ipapo but for the meantime yoyo handiti kuda kuti mwana aende murora inomba kwavo kuti zvipere pano kuti ari kunainda kumba kwavo nhasika zvobva zvati zvapera zvakada kutuma achaita se aichawanika unozviziva wamunzwa zvaataura ati ndakabva pakati penyida kuno kuti ndada kunzi ndiriwo but inini ndiri kuti panguva iyi tsvaga $400 uye nayo nojirawo usapa uya nogubheze nopudzi mbiri mushure motera mombe uya nazvo tiendese mwana waridzi zvine yari aiti mira ndikandatenderera mberi newe kuti 3 days anditi tanguva yanozvizvuka uya $400 jira mbudzi mbiri kumvezi handiwo zvinzoka uya ndikazvitange zvauya izvo ndozokupa date romusi wa 24 erengato 24 jamba inoda kuseri kwacho avanhu avasirombo $400 mbudzi mbiri ndodhora pasina kupesana pasina kaisana makosi kuzombesa kumbezi nekumbeza tiri dai pasina kumbosvika pesi patasvika makuita kuti tichauri nyaya inotousiriwe kuti makaita zvirombo ende kana mune vanhu mufanira kunge muri pasi petsoka dzavo muchiteerera imbotangwaya naizvozvi first tizvione kuti kana uchiziva kuti kwese kwazve izvi hazvisina dombo pana patichada domba ngazviuye straight kwatiri totangira kuva tokupa date rokuudza mombe dziri kudiwa dzachitokuudza ende utsvaka zvini izvozvo kana uzviya 3 days ngazviuye uya nazvo utipe hausi kupai nini unoenda kumba kwouyo kana wasvikako munondifonera kuti mai ako tokupai munhu anobva ikoko anoenda kwachihuji kwachiwana ionza zvamba changamire tazvinzwa asi tiri kuti ava vakuwasha vakandikwidza matare nematare avakandikwidza vachiziva kuti vane mwana wangu ndakabhadhara mari yakawandisa inosvika 1.6 yemapepa esai vakatenga maloya vanhu vakandigadza nemaloya 2 maloya asi mari zvataingoda zvinhu zvidiki diki asi vakatonditengera maloya ndichibhadharawo mari futi kuti ndikwanise kutaura nanhasi vese vachine maloya avaitenga apa asi kana vachiziva kuti chokwadi ndandiri zvara wavo vondigadza dare mese mavaipinda namunhu hapana pavakambondipa mari yebhasi hapana pavakambondisumudza kana mari yedare nhasi uno ndine 1.6 yandakaparadza ndichiendawo kunotenga ndichienda kunoenda kunobhadhara kune maloya kuti vandiitire mapepa nokuti kucivil court kunonditira mapepa unoziva kuti mutemo unoti ukatongana nate zvakapadare so wacho unobhadhara right zvandataura ndataura asi ndichamboenda mbichana manzoka mese imi mboendai panze endai nomavamboka panza imi budai mese panze enda newewo waikoda kutanga munhu